So pane nyaya ndakanzwira mukumaketa inotyisa ndoshamisa futi ani ya inototyisa inoshamisa. saka ndoda kuti mukumaketa wambotiudza nyaya yacho kuti chichayasiitika muda kuti mumbozvinzwirawo. Kungoti ndakaita rombo rakanaka zvangu kuti pandakaenda kuSouth Africa ndakakwanisa kuzodzoka ndichizoona zvakaitika paground. Inyaya yekuchita cheating. Tine munoona patinogara sister imba yedu iri kuHope and kuzone 6 handichataura nemazita. Tinoti imba yangu iri apa stand yangu iyi. Panext stand panogara sawira wangu. Toti paimba inotevera panogara mukadzi watichataura nezvake. Mukadzi uyu akanga akaroorwawo nemurume wake hatizivi. Munoziva tinonzi kuroorwa zvatinoziva isusu. Ndozvekuti munhu anenge achigarisana nemunhu ari kugarisana naye. Hazvina basa kuti munhu akabvisa zvakadii kana kuti dzimwe nguva haana, asi chatinoziva pamurawo uchingonzwa wani mwana waridzi atoo mudzimai wani. Chinhu chinoshamisa ndechekuti uyu murume uyu anga ane mudzimai wake anga achigara imba yechitatu iyi. Kungoti vanhu vanongogarisana, munoziva dzimba dzedu dzenhano dzadzakaita kuti mumwe apa mumwe apa mumwe apa, kungoti kana 200 square meter yekungomezha kutsoka 20 zvatopera ndidzi. Akatanga kuchita. Uyu wepakati murume uyu aitochita achichita nemukadzi wemunhu ari kugara imba yechitatu kubva pane imba yangu. Murume uyu aingosuspekta kuti mukadzi wangu ari kuita sei, ari kuchita. Asi chakazoitika ndechekuti rimwe nezuva kuma 10 manheru takazongonzwa dhobhu rakurohwa. Takati asi pane zvakuitika kana kuti earthquake yatanga. Takatobuda mumba sister, tiri kumhanya kunotarisa paipai, takaona munhu ari kupopota kuti ndakubatai. Vanhu vanobuda ka. Ndakati rega tione panext door pedu chichaitika kuno mwangu. Katonzi mukadzi wangu ari mumba umu, anogara imba ichipfira kutaura kuti mukadzi wangu ari mumba umu. Vangu vane kamwana kavo kane 2 years. Takati ko chii chiri kuitika vanzi iyo zvichaita kuti ndizive kuti mukadzi wangu ari haamumba ka. Abuda ndokundisira mwana. Nyangoti mukadzi wangu pamwe aenda kuna mai vake. Ava mai vake mwana ndimai guru. Amai vake chaicho wakafa, saka anenge achichengetwa nemukoma wamai. Vanogarawo dzimba yekuseri. Avana urarama kunge tiri pakomboni life yacho iyo. Mwana achema, saka murume akafoti pamwe mwana aenda kunani, kuna mukadzi aenda kuna amai, nekuti manheru nguva zhinji aiwanzo ndikutandara kunani. Saka kana mwana ari kuna mai, mukadzi ari kuna mai, ungamutevere. Aenda kuna mai, ko ambuya mambono here mai mwana ari kuchema. Kanzi havamo. Ndopa akazoenda mumba mangonzwa mwini. Ndokuona kuti mapushishi anozipfeka ari pamusiwo. Kutoona murume atozobudawo, murume akati achibudawo ndobva atotiza pamba paipai. Mukadzi azosara, vanhu vazoungana murume ari kupenga mukadzi wangu ye uri kuita chipfambi. Isu tinoshamisika totoona mukadzi ari mumba make musiri make. Chichaitika. Murume haangazobatika, mukadzi haazotorwawo naamai. Mwana zvino achadzokera uko, aenda kumba kwaamai vake. Kuseni takokorodzanawo ka vakuru tikati isusu ngatichiita sei, ngatichiendai tinotonga nyaya yekwachena. Murume uyo haana kuendawo kubasa, wa munhu anga achitonyarawo kuti kubatwa nemukadzi wemunhu zvinonyadzisa. Vanhu takokorodzana. Ndikunoziva kuti mumusha kana muchigara munharaunda mune komiti, kune maelders vediscipline. Taitoenda ipapo, inini sasahwirawo katikati tiende tinonzwawo. Uyu ka next door kana muchigarisana padhuze nepadhuze mutori madzisahwira muri hama nehama. Tasvika takatireka tinzwe kuti nyaya iri kuitika. Tazodedza mwana anga atoripo, mukadzi wekubatwa nechikombarumba kwamai vake. Tadedza murume wemukadzi aripo. Tazoenda kuna uyu wekubatwa nechikomba, tamudedza. Tikati aiwa uya don't worry. Auya chikomba zvechokwadi. Nyaya yatanga kutaurwa.
amai vanotaura divi ravo kuti inini handina zvandinoita sei zvandinoziva panyaya iyi, regai vazvitaurire. Vane murume nyaya yakutaurwa kanzi uchiri kuda mukadzi wako here, ndochichekutanga tisati tatanga kutaura. Vanzi inini mukadzi wangu ndomuda, asi zvaita zvakashata. Vanzi no, kana uchiri kuda mukadzi wako nekuti uita tombata nemukadzi wako chikomba ichi ngaaripi. Vanhu ndokutoti aiwa kana zvadai so tongoita kuti imba yakakosha vanhu vagarisana. Atonzi ari pakati aiwa ndinobhadhara. Hapana kupera mazuva mukadzi akumba kwemurume wake, uyo akungogarawo semunhu asinowo mukadziwo, akungoita zvaanoitawo achibata tumari. Apo manje mukadzi uyo manje haachatombofarira vanhu vese vakanga varipo, isi tatovengwa manje. Nekuti chatakavengerwa inyaya yekuti takati zvo imba yakakosha kudarika chipfandi. Apa mukadzi anga asatodi zvemba, nekuti anga kutarisa kufuta kwehomwe, akuona kuti kune murume uyu kwakaita se kwakarongeka. Hakuna kuita toti nyaya yapera kudaro, pakanzi munhu ngaaripe. Takatanga kuona hanzvadzi dzemukadzi dzakatanga kuuya zvanzi nemurume ndikubhadhara mari muso wakati. Asati muso wakuda kusvikwa yekuripa, pasara kuti pasvike 2 days tione ana bhuti vacho vauya. Vaigara kuurungwe, vatosvika vapotera mumaraini zvikanzi tauya isusu, tauya nechikomba tati pavari kuuya kuzoripa mari ikaika. Amba atipa nekuti uyu mukwasha haana kuroora. Isu takatozvitaura takati hazvisisina kumira zvakanaka, nekuti kana wakuripa uchinzi muchikomba ndo chakunzi chakuripa ana atezvara. Isipa ana atezvara ndo wabatwa pamusha pangu, muri kutochatisa vanhu ava. Hameno kuti akaripo sei, zvanga zvazvekungoitirana muchivande. Uyu muridzi wemukadziwo akutonzina ana atezvara kweyo hauna kuchawakatipa, kasaka tikubva tabata pfuma yedu ipapo. Pamari yechikomba takutoda mari yedu. Akati wedu makaona makutodaroka, saka imi matezvara makadya mari yechikomba mune muchiti kudii? Muri kuichaja yakamira sei, kuti ndeye kupinda mumusha here, ndeye ndiro here, muri kuda musambo here pamari yakadaro? Ana tezvara vakazokuenda kana kuti vakaita masei, chakafukidza dzimba matenga tete. Asi kana chafunga zvekutunga chinotunga bepa. Muri kuona hapana kumbopera mazuva 1 week tinzwe futi kumapasi 10 11 dhora rokwa zvanzi ndakubata futi adzokorodza mukadzi atori mumba. Mwana this time asiya kwa amai manje. Hapasina mwana ari kuchemwe kumanyira. Hapasina. Murume agara anga kuseta pesi dzake kuti rega ndione kuti zvichiri kuitika. Asi kutaura chokwadi isusu taisara pambaka. Uyu murume nekuti aimuka kuseni murume wacho, inini hamekapenda nendichiveza ndiri pambaka. Murume aenda kubasa wo, uye asara chikombo nemukadzi taitomona achipinda mumba. Moita sei? Mungosiya nazvo? Tete handidi kunyepera zvinhu zvakaoma kuti utsaurire kana kuti murume wako kuti mukadzi wako ari kuhura ari kupinda mumba. Asi kuti kunozoita vamwe vanozvipira kuti chimboita tip off. Murume achingoti achingobatwa achibata mukadzi akambata izvezvi usiku unotuta zvinhu zvako. Ibva hako pangu kokurere kwamba handindatora manext door. Amai vacho vangu achigara imba yekuseri. Idzi 3 rooms idzi, 1 mumusha uri apa, wechi2 uri pakati apa, wechi3 kumashure kunondokugara mai vacho. Pamwe chete baba uyu murume nemukadzi wake vakaswawana imba padhuze, varongerwa naamai kunzi pano paita imba chuye pano nemukwasha mugari. Saka ndokuita se kugarisana kwavakaita. Mukadzi akabva atotuta zvinhu zvake manheri aya, tubhutsu akatotora zvechifinhu. Ndoenda vatosimbisana nechikomba, atanga kugara pamai vake. Haana kuita 2 days
akamba achizobva pamba pamai vake akutonogara pamba pechikomba direct. Kwenyaya 2 days idzodzo ato mukadzi wepo takatozoshamisika tione mukadzi akutotsvaira yadhi. Akutosuka maplates akuita sei akutodesigna. Saka kutaura chokwadi ndinoona kunge amai vakanga vachizviziva nokuti vanenge vachida fufuro. Pakaita ukama hwakasimba handikunyeperei. Murume we akasara achichema, handitaure nezita, achirwadziwa tete. Waingoona munhu akabatwa shanzi, munguva ndaizongosvikawo zvedu tongoti Sawira anga asiri wako, uchamuwana. Upenyu hwangu hwakaoma. Ndakazoenda hangu kuSouth Africa, takatosiya panemba. Munoziva chinhu chainyanya kundinetsawo ipapo, murume uyu asati atora mukadzi wemunhu. Anga ari munhu wekuti aingoti akeda, ndakatomuvezera wardrobe, ndakamuvezera itonzi kitchen unit half piece, center piece. Nematuro, nditori muprogram yekuti ndaida kugadzirira masofa. Munhu wacho aibata tumariwo, aita zvematai zvekudididi. Saka kubvira ipapo ndakangoona mukadzi abudisa wardrobe yakutengeswa. Kitchen unit yakutengesa. Tikati ako kana wane mukadzi takutobvuma tese ato mudzimai wake. Achiri mukadzi wemunhu kana wakutogara naye. Asi unongochiona kuti murume dzimwe nguva kana kutaura naye bhozi kwandiri kuti ndaingomutorosa Sawira kana munin'ina. Taura but mwoyo wangu hauna kunyatsofara. Ndaenda kuSouth Africa. Takatosiya mukadzi ane nhumbu. Atone nhumbu azitakura. Tiri kwekwe. Ndakazobvunza madhamuka. Ndakati ko zvakafamba sei? Zvikanzi kwani vakarambana. Chirudziye mukadzi aibhidhaira achidaro. Tete handikunyeperei. Pane vanhu vaunoona vachifamba mustreet vachiti vekuti munoziva kuti ava vanhu vanotengesa makona. Ati mushongo wemuduku chichi. Vanoda zvakati. Taiona vari murukova. Vanhu vachingoti honai. Tekse tichitaura mukadzi achibheja kuti ini ndandongoda stand. Nekuti kaanga apa stand kubva kuroja uko. Ato landlord akati ari kutambura. Chinhu chinosiririsa panyaya iyi. Achinobara mwana. Wechikomba. Toti achinobara mwana wake mukadzi nemurume wamutora. Vamba zvara chirema. Vazvara mwana ari disabled. Takazozwa kuti vakazozvara mwana chipo chinobva una Mwari. Vazvara mwana atori chirema. Kutoremara kumuki kutoro wese kubara. Vanhu nechikomba ina ndigare nemi handizvare zvirema ini. Namba kwenyu. Akuda kudzokera manje kune murume wake uyo wakasiya. Zvane murume achadawo wakuda kundipa mutupo mungani. Izvezvi ndakaita rombo rakanaka kuti ndakakwanisa kunoona murume. Ndaita kunge ndisiri kuzviziva asi shoko harivhike. Sawira wangu madhamu zviripi? Vanzi vakazozvara chirema asi mwana wangu plus inini handite zvemahure. Plus ndaizviona zvinonetsa kuti mukadzi waunenge watorera mumwe uzomuita wako unongomutorerwawo. Tete nyaya iyi inorwadza, inosirira asi kungoti pane zvinhu ndiri munzira hangu. Sezvo ndakukwanisa kuti ndichitaurawo nezwi rakadai. Ndichazama kuti mumboonawo kuti timbosvikawo pamusha pacho kana Mwari atitungamirira. Tichimbotaura nekuti pane zvidzidzo waramba murume wako uyu kuti murume wangu murombo. Saka ini vanhu vazhinji vari kunetsekana. Inyaya iri kupisa tete. Kuti zvino ishamhu yaMwari here? Handizivi munoti kudii. Mwari anobva kungokurwa neshamhu ipapo. Saka zvazvinoita manje ndongofila kunge kana Mwari vachikuda vanogona kutongopanisha ipapo kuti mangwana. Ipapo utogarodza malessons ako. Ari kudiwa apa ndiana? Mukadzi. Kane murume wacho. Aiwa tete handisinzwisisa. Mukadzi
murume wacho chikomba here kana chikomba ndo chiri kudiwa namwari chakatopiwa punishment namwari yekuti urikuona zvawakaita ndakuteesa nakama mukadzi yakabva itwa punishment plus good movie yake. Sometimes it's not always about money, it's about happiness yenyu. Andirangoine mwana vane mwana azide murume uyu hatiti aiwana unoziva kuti mabasa mazumiro akaita ndeyekuti dzimwe nguva wawanawo dzimwe nguva washayawo taitomboona kuti dzimwe nguva totokumbirawo kana sautiwo kana huku vakadzi vachiita sei asi magarisiro anga akaita mukadzi uyu anga ari mukadzi uyu asingagutsikani nekuti aingoonekwa kuti anenge achida kurarama life siri yake. Saka inini chandisi kuziva ndezvipi zvidzidzo zvatingawane apa chingizogweya kunera pamwe chete mukomaketi mukadzi uyu angatori mumba angari mumba achitogara nemurume wake vatori nemwana obva achiva zvekunext door panext sister handisi kutaura zvekuti unombofamba kana 10 meters ya kungobva payadhi pako uchienda payadhi pacho murume uitomusiya ari apapo zvokuti kana varume vese izvozvo vanenge vachingorohwa nehana kuti wedway munhu akadai so kana mumba mako anokupindira ndaingada kutongondaenda akanogara kumukunda achienda kupiya ane stendi yake ipapo mukadzi uyu murume kana mukadzi wacho chiasirai mukadzi wacho haasisipo akutongotamburawo kuti amai vachimuchengeta manje apapa yamitoro mingani plus mwana uyu ane mitezo isina kunyatsorurama mwana anoda keya akasimba zvekuti haafambe paari kana chii hapana. Takangonzwa kunzi amene anombonenwa kwana Antoni kumabhawa nekuti apa panga asingashande mukadzi aingoita basa rekungoriritira mhuri yake ari pamba murume achiita se achingwabva. Zvino apa pamanje wane vana vaviri kana murume wacho achakuona achakuda ipapo ndo panotyisa basa rahombe chaichero ndakarambiwa nababa wake saka anenge atori mawana zvakaoma. Vakadzi mudzimba umo ngatiregedzei kuchita nesu varume ka usachive mudzimai wemumwe. Nyaya yatiri kutaura it's a life story. Inyaya yakaitika iri kutotirwadzana nhasi zviri kutopisa tete zvekuti musi weSaturday handiti nenguva yekubuda tinokwanisa kana kusvika naikoko. I think so far tinozonge tichiona kuti zvakamira sei tichipanana maupdates. Tichambozama kuti kana mwari wakatitungamirira tombozama kuti tione kana mwana wacho kuti nyika imboonawo kuti vachinzwawo kana baba wacho vachitaurawo. Murume wemunhu tinofanira kuti timuone. Ndichanozama ailoja akapa next saka dzimwe nguva but haangaloja haangatama akaenda kure anenge achizikanwa. Kana akanzi aenda kure muri muno muZimbabwe aiwa tinosvika chete handiti ndokubasa kwenyu kuti tichinzwa kuti matambudziko dzimwe nguva anoda kana kubatsiro because stress dzinenge dzichimubata futi. Ende chinhu chatiri kutyira ndechekuti asi vakuru vanoti gomba harina mwana. Aiwa kwete kuti mwana wemurume uyu ko vanokwanisa kutaurirana vakadzokerana ko zvingaite here kuti murume uyu mukadzi akakumbira regerero uyu ati ndidzokerana nemukadzi wangu zvakangonaka anenge akapinda nemwoyo. But chero mukadzi wakadzokerana naye ka wamubata nechikomba kazhinji ndo paanozonzwa chinzi munhu akakomita suicide. Because kana murume asingakubvunze plus chinonetsa ndechekuti pese pauchazozama kuti rega ndifarire murume wangu zvakadeika anenge So guys, maidzwa yakashtarwa naMukomaketi hainitadzidza anyway. So we're hoping that sometime next week patinoshanya saidiko pane zvatidakunoona pane vanhu vatidaunoona. I'm sure takwanisa kutaura nemunhu wacho neMukomaketi. Tinozama kuti titaure naye tichimboti asviko achitaura pfungwa dzake muchidzinzwawo.
Thank you so much. Thank you so much, guys. We love you so much, guys. You are doing a wonderful job to me. Tell them, my sister, what is Thank happening. you so much, guys, for subscribing to my brother's channel. Yes, Joe is Keda Power, Keda Power. Yeah, I love it. Thank you. Bye-bye. Yeah.